Right. Mboskera zvakadii nyika yose maZimbabweans maskera sei vari ngaakuitire zvakanaka. Nhasi uno uri musi wa24 mazuva edu ari kufamba tatarisana neKenani. Iyo iKenani yatakatarisana nayo haisi fe yakazopindwa nembwende, inopindwa chete nevarume vechokwadi, inopindwa chete nevarume vakashinga. Hatidi vanhu vanomira sembwende pakati pokusunungura nyika kuti vakuru nevadiki nevana vakadzidza vararame zvakanaka. Shingai zvikuru nyaya yekutyisidzirwa netwaRakashi twaID twakomana tuiri tutatu tunongobuda tuchiti hau imi motopinda mumwena mopinda mubako aiwaka sandizvo. Takurai ushingi tigadzirise nyika yedu, izvozvo zviteedzwe, izvozvo ndo zvatiri kuda. Taurai mazuva anobatanidza nyika, taurai mazuva anobatanidza vanhu all the time. Iwe unonzi Mutamba, iwe une dambudziko huru riri pauri pativi, uchademba vakafa kana kudemba rufu soon. Ndava vanhu vaunotuma iwewe uchivati izobvisai mauniform mobva mazopinda muvanhu modai madai, vanhu vedu vari kutuma kava vanobva vavatudza. Ende vamwe vacho most of them is part of this agenda, vanobva vativatudza ari kuronga zvakatakurwa tatotaura kudhara. Iwe newe mukuru weZP weZNingi iwewe Moses Chobvu uri kutamba nemadhaka pasina mvura chenjera kubata moto. Inda unchipusa zviri legendary kudaro kuti munoda kuisa nyika pakaipa nenyaya yekuda kuprotecta munhu mumwe chete ari kunzi nevanhu atichamuda akabira election 2023. That's absolutely nonsense. Vana veZimbabwe they are tired of Mnangagwa energy yake. Handi wazinzisa. Vanhu vese vari kuronga nawo vacho vanhu vedu. Ende munhu vanhu vachabvisa kuti Mnangagwa vanhu vari paseri pake. Achabatwa nevanhu vanaye ndo achabata kwete. Mnangagwa achabatwa nevanhu vanaye vari kusikira naye vachinzita zvinoti ndo vanhu ndo vachadonedza Mnangagwa ivavo. Handi wanzo. Kana ndichiti ngaadonedzwa ndiri kuti afe wewe. Toda kuti ararame nekusingagumi tinomushuwira mazuva akawanda but azoona New Zimbabwe yakuzouya kubva muSouth 31. Saka tatiburitse pachena kuti zvamunoronga muchita tira kuzoti mozodai kana muda kuzodai, vanhu vese vamuronga nawo they are part of us. Mozi vari kutodawo kuora. Takataura pachena takati kuti Zimbabwe ioneke kuti yasununguka. Tira kuona kuti macivil servants edu ahora 1500 US take home achienda naye kumba aenda anoramisa mhuri. Tira kuona kuti kuzvipatara kwakurapwa vanhu mahara. Tira kuona kuti zvikoro zvakupindwa mahara. Tikakundwa tiraora vaine zero. Nhasi unoita zvikuru. Tira kuti macooperative ari muHarare, macooperative ari munzvimbo dzese vakagara vakavaka dzimba. Stop demolitions. Vanhu ngavapiwe mapepa nekuti chakarwirwa ivhu. Tichidai hatisi kuporomota maland barons anobira vanhu mari aiwa. But kana zvakaitwa kare vanhu ngavapiwe maoffer letter vanhu vagare zvakanaka. Ndo dzimwe nyaya dzatinadzdzo idzodzo futi. Kana vanhu vakavaka moenda munopwanyira vanhu dzimba nekuti muda kuisa hama dzenyu kuti ndo vari in charge neland iyoyo. That's nonsense. Saka musi wa31 taakuda kudhimanda marights enyika kuti nyika zvino ichidzokera kuvanhu. Saka hatisi kuda unhu ihwoyo hwakafanana nehwokuti vanhu vanongoita zvavanoda. Hatisi kuzvida izvozvo. Tinoda vanhu vanobatana totaura nezwi rimwe chete. Kuna vamwe vari kuronga zvinhu zvavo vachifurirana nemamember of parliament vavari veZANU vachironga kuti tichazodai. Hatisi kuda unhu ihwoyo. Ngaupere. Iyi nyaya takatarisana nayo iyoyo uprising kurava kuti mumasiti mese chichange chakachaya. Hatisi kumbotora vanhu mumasiti akafanana namana Bulawayo vachipinda muHarare. Bulawayo chinenge chakachaya kunana kunenge chakachaya. Saka makaona mamwe mabhazi ari unnecessary achibva munzvimbo idzodzo anenge ane vanhu vemusangano bozi vada kutirai kuda kubhuroka chinhu ichi. Vanhu ivavo pisai mabhazi iwayo. Ende hapana vechidiki endai munogarira mabridge ese anopinda motikari. Endai munogarira imo ndo mamuchange muri imomo. Vakangona mabhazi anenge ane chekuita akapfeka marigari bozi vedu vari kuuya kuzodemonstrata havasi kuuya vakapfeka marigari. Vakangonotisa chete kana pakaita vamwe vanenge varidyara ana muri mumasango muchinotisa mabhazi anenge achifamba. Vakangona bhazi rinenge rine vanhu vanenge vane chekuita nezvekuti vakapfeka marigariya. Imvai matopedza nyaya dzacho, imvai mafonera kumana vanenge vari kunext bridge. Vabva vatogara vabloka ipapo. Pedzai nebhazi iroro kana kupisa. Saka garai mazviziva izvo sindada kuzivisa hapana chikudzoka kumashure. 31 March chakachaya. Hatidi zviri kurongwa naID zvisane basa rese. ID ambofa akaitonga nyika iyi gore rake rekuenda ndiro gore rino ende haasi kuzoenda kupera kwegore ari kuenda musi wa31. Saka imi vakomana vechidiki ibvai matopinda mugiya mungasina kuti tichikisidzira netwara kachituna tinenge tichijima tichididi. Pane mufana atoti apedzerwe before musi wa31 kuti tipe example. Mufana akabuda achitaura zvisane basa tiri kumupedzera before musi wa31. Handi mazo tira kuseta example kuti mufana iye akabuda achitaura zvisane basa kwamutoko uyo. Tamba tapedza naye before musi wa31. Tofana kupedza naye kuti tisete example kuti nyika ndeyevanhu.
Saka ngazvizikanwe kuti are ready for everything. Zvinoda Mnangagwa nesu tinozvida. Ezvina apedza mari yenyika yese. Achiita zvinhu zvisina kana nematurosi. Animaona ka? Achitora mari achipa Varakashi. Achitora mari achipa zvakare zvakafana zvaanotumba mabasa erima izvi. Animaona? Ngazvipera atidi kuzviona izvozvo. Imi ana Mutamba nani ngitiri kupfekedzai masaga mai manje. Iwe Mutamba wakaita zvokutamba uruona munhu auri kusapota aachadiwa. Usabatiswe moto. Kune mamwe madictator akazotorwa akaiswa murodhi nevanhu. Animaona ka? Vangani madictator akazotorwa akaiswa murodhi. Iwe uchazozvifunga kuti kana Mnangagwa akatorwa akaiswa murodhi nevanhu. Kana iye akakwira ndege akatiza iwe uchaita sei? Imi mapurisa honai uyo Mutamba anoenda achipuwa mari naMnangagwa. Ko imi muri kupiwa mari here? Muri kupiwa ma 250. Mochipfekedzwa zvakare zvembe zvebreki kunzi zvakare zvimaovhero zvebreki nezvimajombo. Are you not ashamed? Kuti chaunacho chete imboma ndonyowani. Hembe chaichai wakapfeka sempurisa yakapanda gukai yakaumbuka kare kare. Bhuzu chaichai yauna ukapinda mujecha inopinza ningi pasi. Chaunacho chete imboma ndonyowani. Kumba kwako vana vako vari kutambura. Vana vako amai vako chete vari kutambura. Siyana inazvo zvekushandiswa but I'm happy because mapurisa ari kushanda nawo. Chisi takatoadzora. Vakanga vatoda kutopa even press vakati kudzingwa kwacho kuri ndandi dzingwe basa. Zvino batana ise Zimbabwe atidi vanhu vanounzwa mazwi ekuparadzanisa Zimbabwe. No to tribalism. Atidi tribalism munyika medu. Atidi vanhu vanotuka vanhu zvisina chikonzero. Asizvo zvinogadzirisa nyika ndeyenyu. Inogadziriswa nemi vanhu. Batanai mutaure nezvinhu chete. Politics of double standard. Ngadzipere idzodzo. Tanzwa mamwe statement anga achinyorwa pazvivhiti amino kana ndiye mwana watsvangira here. Anga pakanyorwa zita rekuti ndingitangoti amazuva aya akangofanana achabangu. Atiteedze izvozvo zvisane basa rese. Zvekungoti munhu akangonzi takupa mari taura zvakati wangotarisana basa amino kana ndiye ataura here mwana watsvangira kana taasiri atimuvwe nenonsense dzakapfusa dzizvo. This struggle haisi function yeZANU-PF but struggle iyi ndevana veZimbabwe vari kuti Mnangagwa ari kuronga kufira pachigaro. And it's very true. Ari kuda kumbunyikidza bumbiro remutemo kuti ma-election asako 2028. Ari kumbunyikidza mutemo wenyika unova uri mutemo wako neni kwete weZANU. Saka function yeZANU-PF inopindira papapa. Inda vana veZimbabwe muchibatwa kumeso zvivheri legendary zvakapusa kudaro inini. Muchinzi function yekuZANU-PF saka mutemo ndeweZANU-PF. Are you trying to say ZANU-PF inoona nyika? Because kana mutemo unoda kuchinjwa uri weZANU-PF. Handitika? Then kana paramba kuti mutemo ngausachinjwe mutaura kuti ifunction yeZANU-PF. So are you trying to say kuti mutemo wakagadzwa kuti ngakuite matemo maviri ndeweZANU-PF? No. Musapatiswe zvivheri legendary. Ndakutenda zvikuru baba Chipeneti. Nemazuva makataura akakosha anovakanyika. Tine vamwe varume vatiri kuchemera mustruggle. Rambai makadaro musadzoke kumashure. Vanhu dzidzai kuti nyika yenyu payasvika nekukepshwa kwakaitwa ZEC, nekukepshwa kwakaita judiciary, nekukepshwa kwakaita ma-institution egovernment. You must now know and understand kuti election haina chinja muZimbabwe. But zvatiri kutaita izvo ndozvichapa kuti vana veZimbabwe vagadzirike vararame zvakanaka. Kana kune mumwe ari kuti ini ndichazomirira election hakuna election ichauya muchawinai. Makabvira mawina kudhara muchimbunyikidzwa muchinyeperwa muchibirwa mavhoti naMnangagwa akabira 2018 akabira 2023. That's absolutely nonsense. Handi mazvono. Makabirwa kanyi election haikona makabirwa election. Saka muchiri kugara ikoko muchiti hanzi faction sikutaura pachena kaisana Nyokayemabhunu makabirwa election. Zvinhu zvine umboo zvatiratidza kuti makabirwa sei. Saka tiri kuti aiwa ngatichidhimanda kuti ngaaendewo togadzira ma-reforms. Togadzira nyika vanhu morarama zvakanaka. Saka godo renyu rinobva kupi rongoti munoswera muchingotinhana muchingotukana mumagroups. Aiwa ngazvipere izvozvo. Ngatigadzire nyika ine kubatana. Doesn't matter kuti atonga ndiani. Nyaya yedu yatiri kurwa nayo haisi kuti atonga ndiani. Tiri kurwa nekuti vanhu ngavararame. Vanhu vari kusvika pakuzvara muzvipatara musina kana jekiseni kana chi. Muri murima futi magetsi acho hakuna. Mnangagwa apera kutora mari achipa Varakashi achipa mari achitenga motikari achiita zvavanoita zviZANU-PF. That must come to an end. Ngatibatanei. Afana pindai mugiya mabhazi anenge asiri edu musi wa31 garai mabridge mumamisha. Edu mabhazi haasi kumufa akatravel long distance. Edu mabhazi tiri kuziva tiri kupa logistics dzacho. Saka mabhazi eVarakashi tadzwa kuti vari kurongawo mabhazi ewayo. Don't worry kana mavhiri chaiyo rovai. Sai maspike rada unopinda pabridge pai ibva mangorova. Richingomboyambuka bridge ipapo rangomira ipo kandai kana even kana ningi kana petrol bomb. Zvifira imomo. Hazvina basa. Vana veZimbabwe vakaurayiwa nganiko? Saka mabhazi ese vangogarira mumasango munoona makangona bhazi rinenge rine zvanhu zvakapfeka marigari ane chinechi zvamunangagwa izvozvo. Vakomana vanenge vari mabridge vaibva makanda maspike anogara ari panhingi richimhanya richibva kuchirwa spike chinomira apo ipapo kapetrol bomb straight. Mabhazi tiri kuona kuti musi waiwo wemabhazi ane chekuita naED apiswa. We are not doing jokes. We demand our country back to civility. We are rights. We are fight for my rights. We are fight for our democracy. That must come to an end. Nyaya dzekukepsha nyika kuisa muhomwe dzema individual.
Saka takutaurira isu edu mabhazi hapana mabhazi ari kubva na Bulawayo. Hakuna mabhazi ari kubva ma big city because tikuzwa kuti this is uprising. Vanhu vacho vari imomo vachiita basa imomo. Kwamuri ikoko ngachichaye. Even ma location ngachichaye. Ani mazwaka. Saka imi chokwadi nyika ine 11 million. Mochikisidzirwa nevanhu mukunzi andi chikorofu kana 20. Vapiwa tumari namunangagwa kuti vakuchikisidzire. Imi musachike imi. Ani mana. Even kana mapetrol bomba garai nawo. Mazwaka. Ndatotaura so ndini komanda. Ndatotaura ndati vamwe garai masango munangagwa ari kuronga kuda kuisa vanhu vange mumabhazi nekuti inovafanira kuti mailitoro makangonotisa vanhu vanenge vari kukutanga makangonotisa pane bhazi rabuda rakatakura vanhu vamunangagwa nemari makangonotisa ende ivai mine information tora information makangoziva kuti vanhu ivanhu vamunangagwa chete bhazi ravo ichibva ikoko taimirai mabridge membe kandai maspike ichibva ikoko ichiurova maspike mataisi achitonikina vachimirai pamapotro bomba rovai mamatorova pasi this is a war ane manzwa tirakuona iva ndivanenge vakamirira mutauro don't worry we have many ideas iwe mtama uchatiza tukupfekeza mama kana ngingwa kwako kwache vakomana vachasvika I think you are playing games. You think maybe 31 day ndere mahumbwe murufungo ndere kutamba takakutaisa for long time uchuraya nyika makasirwa nyika ina smith yakanaka makasirwa nyika ina smith yakanaka sterek makauraya nyika ikuita zvamunoda nayo vana veZimbabwe zvinovapararira nyika dzese vakutambudzika. Let's demand our country. Nyaya ise ZANU PF ndevanhu nyaya dzekutengesa nyika nekuda mari must come to an end. Zvekungoti vanhu vanopiwa mari vakutaura zvichena dzane basa redzekuda kufurirwa nana ningi ngazvipere izvozvo.